Hi guys, welcome to TFFals TV. Tom Jones achinyomba Passion Java idina Chwenga adedzera kuti Passion Java dai akafira panzvimbo vamwe vachafa vasi full video. Mwari, you disappoint me. Why musina kuuraya Passion pa accident apa? Ndandafara sei naye Mwari. Mwari, why musina kuuraya Passion pa accident apa? Mwari, you disappoint me. Ndaida kuti Passion afire pa sport. Ndaida kuti Passion gwava wenzonyo neropa afire pa sport. Please Mwari, next time kana makuita zvinhu zvakadai Jehovah, accident to kill, uraya imbwa iyo haana kana basa uyu, auraya mayuth akawanda, auraya vanhu vakawanda uyu ndowezano, urayai Passion Mwari. Vana Mnangagwa naChiwenga vakutozvifira manje vanenge vafa, but urayai Passion. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Zviri kunzi idina Chwenga vachembera vachangofa vega, asi ari very disappointed nekuti sei musina kuraya panga naye, dai mangomuurayira panzvimbo. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.